an icon of the liberation struggle for the Zimbabwean independence, the Second Chimurenga, Baba Maphosa, and also an iconic figure for the struggle for democracy in the post-independence Zimbabwe. Baba Maphosa, Makadini. Aiwa, tunotamba. Tiri nani hedu. Tingati kuziyawo kuti anoziva Maphosa ndiani. Inini Samson Kete wako Maphosa. Samson Kete wako Maphosa. Makazvarirwa kupi? Ndakazvarirwe kuChipinge munyika mamambo Chikwanda. Chipinge munyika mamambo Chikwanda. Mamambo Chikwanda. Ndoko makazvarirwa nekukurira zvakare. Nekukurira Chief Mtema. Chief Mtema. All right. Ko kushanda makamboshanda kupi muupenyu wenyu? Kushanda ndakashanda muSalisbury. Ndakaenda kuSalisbury 1950. Ndipo ndakatanga kushanda ndikashanda ndiri mucompany yeNorwich Union Life Insurance. Kwemakore mapfumbamwe. Ndashanda ndirimo kwemakore mapfumbamwe. Ndakazosiyana nezvokushanda muinsurance. Nguva dzatanga takupinda muactivity yepolitics. All right. Ndingaramba ndakakondinya. Kuchikoro ke makadzidze kupi? Kuchikora ndakatangudze kuNew Year's gift yeUnderTangana Tea Estate. All right. Ndozobveyo ndochizoende Chirinda. All right. Kwakuchizoite standard 4 kusvika standard 6. Okay. Ndopandakaitira Chirinda. Mount Selinda. Mountain Selinda. Ndopandakazobva. Ndaita standard 6 yangu 1949. 1949. Mazuva kudhara. 1950 kwakuchitendi kuHarare. All right. Kwende koshandeyo. Okushanda. All right. All right. Chii chamungatiudzawo vaMaphosa panyaya yezvehondo yekurwira sununguko the Second Chimurenga? Panyaya yehondo yeChimurenga chechipiri ndingangoti inini pachangu ndichishanda ndiri muno under Norwich Life Insurance. Ndakanga ndiri munhu wainoshanda ndichindokuatende mihlangano yepolitics. Nguva yacho pandakatangira ndichiite zviro zvenyika panga kuri kuma 1955. 1955. Mawakura zvakadini? Mava nemakore mangani? Ndingati mungangozokalkuleta kuba kwavangu ndi 1930. All right. 1930. Saka ndaingofadzwa ngokuti taende kuatende mihlangano yacho ichaitwa private. Yakatanga Salisbury Youth League. Okay. Yozopere Salisbury Youth League. Yochizwe Southern Rhodesia Youth League. Ndopakazoambwe African National Congress muna 1957. Saka ndakanga ndichindo atende mihlangano yacho. Ndandobva kubasa zvoya madeko ndichindokuita maactivities kuti toti zvinohambisa kudini ndichindozvida. Zvanga zviri muropa. All right. Saka kuna 1960 ndopakanga pazofomu NDP, National Democratic Party. Ndoshanda zvendirimo muAfrican National Democratic Party. Nguvayo manga mune chinzvimbo chivipo pa nguvayo yeNDP. Ndakanga ndiri secretary for youth muHarare
branch. Okay. Kusvika payakazobhanwa iyo NDP pozofomiwe ZAP. Pakazofomiwe ZAP ndo pandakazoregere zvokuchashanda. Kuregera kwangu kushanda vaReverend Ndabaningi Sithole pamwepo navaJoshua Nkomo vakati siyane nokuite basa usashanda Uchitaurire imwe. Ehe. Toro kuti uende kotiorganize musangano kuma Eastern. Wotore responsibility chimani mani nechimelseta nechipinge. Yeah. Mugore ripi? Ndi 1962. 1962. Yeah. Asi zvakatanga ndi 1961 muchitumwa ndiNdabaningi Sithole. Ehe. Nangomo. Kuti enda wodini woite kuti vanhu vazive ngezvepolitics. Pakuchitobveyo iyoyo kuHarare kuenda ndichipetuka pakutoita full time uno ndatosiyana nezvekutoshanda ndakubatana nezvekutoite zvepolitics navakuru vese vakanga vari ndichindohamba ndichivaona. Ndingati ndiwo mabasa andakabatana nawo tichitarisana nezvekuende kuti tizoende muchimurenga wechipiri. Saka ngepamusana pokuti mapati airamba echidzimwa ngehurumende yavachena. Vakuru vakasvika pokuti tafome ZAP. Kana ZAP ikabhaniwa hatichazofomi imwe pati. Taakuzonasire government in exile. Taiti government in exile. Totsvake mazano okuti tione kuti tiri kuisa kuti tore nyika ino kuti aende kwaona kuti tikada kuramba tichiite kutaure politics ngomuromo muchena atimve takakwanisa kumukona. Saka vakatenderana saizvozvo izvo. Ndo pakazoita kuti ZAP yabhanwa muna September 1962. 1962 September. Ehe. Nokarakadza kuti wanga ari 28 September. Vatungamiri veshe vakabva vadini? Vabva muZimbabwe. Vabuda vachienda kuTanzania. Pachitenderano chavakanga vakaronga kuti hatichazofomiwa musangano. Taakuti government in exile. Vasvika ikoko ipapo ndiani akari kutungamirire ZAP ipopa? Waitungamirire ZAP ndi Dr. Joshua Nkomo. Deputy wake Samuel Tishafa Parire Nyatwa. National Chairman Ndabaningi Sithole. Navamwe. Secretary Jason Zia Papa Moyo. All right. Saka vaenda ikoko kuTanzania. Ndipo vakasvika vadidi vaungana variko vobva vasvika pastage yekuti ngatichifome government in exile. Saka pakazana kupesana pauleadership hwearmed struggle. Sezvino zvaityisa. Kuti vaJoshua Nkomo vauye unochideclare hondo hazvisi kuzokwanisa kuti vaite. Saka the Central Committee yeZAP yechiona kuti the only person ungakwanisa kulead hondo une maplani nemazano kuti ungakwanisa kulead hondo ndiNdabaningi Sithole. Saka ndo pakazofomiwe ZANU, Zimbabwe African National Union.
All right. yofomwana waSithole. Deputy wa ari Leopold Takawira. National Chairman Herbert Wilshire Shitepo. Secretary General Robert Gabriel Mugabe. Treasurer General Innocent Kala. Organizing Secretary Michael Mawema. Nama deputies our SS. Asindi ya high rank. The big six. The big six. Sakai papa. Vanda bani wakachitotanga basa rawo kuti vaorganize kuti second chimurenga chechipiri chitangise. Vakabva vaenda kuChina navakomana 18 boys. 18 boys. Pana amuchaziye mazita ere pa 18 boys akaenda nawo Ndabaningi Sithole kuChina. Vakaenda na Josia Tongogara Magama, William Ndangana, Ananul Mkono, Bandama, na vamwe vese vakomana ve group ye 18. Saka vaenda iko koko. Yo Ndabaningi wakatora 4 months. Vari pa training. Vakachizosiya vakomana variko vapedza ivo vodzokera kuno kumusha. Vichinyazobikwa vakomana. Ya, vichinyazobikwa. Vatongogara usiyo ari Chief of Defense. Deputed by William Ndangana. The Secretary for Military Affairs yawo Noel Mkono. Vichidzika ese nemagrupu ese. Saka vaona Ndabaningi wakasungwa. Vamu muZimbabwe. Vichitanga kuuya kubva ikoko vabva kuChina. Vakatanga kusungwa kuti wanga uri outside kunze kwenyika. Kunze kwenyika kuronga ngenyaya dzokuda kurwise hurumende plus vainyora matsamba vachena. Matsamba avainyora aya aiwa kuti uyu organize vachena veshe vaite revolt